mutambo unotevera munounzirwa neve Bustop Tv vachitsigirwa neInternational Media Support. Chete zvamunonetsera izvozvo vanhukadzi. Munotangisa hondo dzamusingadi kuzopedzesa. Shadrack, apa uri kuda kuedza kuti chii? Handiti ndiwe wakauya kwatiri uchiti uri kuda kukwikidza pasarudzo hombe yenyika. Ini ndikati hazviite kuti upinde senhengo yakazvimiririra isina bato rainobva, sezvo vanhu vasina hanya nenhengo dzakadai. Hongu, ndokusaka ndakabvuma zvawakataura zvokuti ndikwikwidze mumaprimary elections. Asi ndinonge ndaziva kuti baba kwangu varimo, ende futi vatove candidate hombe chayo mumaprimary elections. Amaini. Maizviziva zvose izvo, regai kuda kunditora sezungairwa handitika. Asi kaiwo ndiwo wakandikurudzira uchiti hanzi uchitaura kuti hanzi vanhu vekunoku vakumbodawo MP wechikadzi. Hazvisirizvo? Ndiri kunyepa here nai Shadrack? Dai usina kundipatsigira ndaitombopinda kana mazviri kana iwe unozviziva iwo. Ko ndaitaura nei? Amenoka iwewe. Zvimwe wangoda kundivhara pawaitaura kuti hanzi vanhu vakawanda vanofarira chaizvo mabasa ehudhumeni andiri kuita imo munharaunda dzinoidzi. Chinzwa manje kunzvenga nyaya. Bye ini changu kwaingove kutsigira chokwadi chawaitaura chokuti vanhu vanokufarira iwewe kupinda murume wako kuburikidza nemabasa auri kuita munharaunda munomu. Asi uchiri kuyoga here bye iwewe ndichikubvunza kuti wazvipira here kukukidzana nemunhurume pamaprimary elections apa Ai Shadrack bvapo ndozviziva. Saka bukedza kuti chiyapa hamuchadi here kuita candidate? Shadrack, ini ndakapinda mazviri ndisingazivi kuti munhu achave mhando yangu. Murume wangu inini wandenge nditogara naye mumba mangu. Chione izvezvi manje ndiri kupepa maronda enyu mese. Unopaona sei kana ndiwe Shadrack? Ko kana akazozviziva kuti ndini ndakamurovesa ke, mumba imomo tinogarisana sei? Amai, ini handidi kushanda nemugende mazvinzwa. Hausereiwo wakati Shato ngaro abude mumakwikwa aya achityira upenyu hwake ukakumbira kuti tirege kumuraya. Ndakadaro. Saka apa uri kuedza kuti chiyapa? Zvinonizira kushanda nemakandidates echikadzi. Iwo Shadrack, dai wanga uriwo waipafambisa sei? Kana wadya imbwa chibva wadya gono. Iwe vanhu vanokuda shamwari, saka rovera bhora mberi chete. Kutya kwenyu kuzi vanhukadzi ndo kunokonzeresa kuti mushayiko muzvinzvimbo zvepamusoro-soro. Bhora rechirume rinoda kutsikana nekukorana mupembira so bhora rembavhu. Shadrack, asi inini ame warrior sekuziva kwako. Chiratidza zvose izvozvo nezviito kwete kungotaura chete. Toti muchiri murezero kana kuti mave kutya kukwikwidzana nemurume wenyu. Shadrack, murezi, aiwa murezi ndirimo. Aiwa murezi handibude, asi handisingoda kungobuda pachena zvaizvozvi chete. Asi Shato anofanira kuzozvisa pambirapo. Iwe Memory, unomboziva here kuti ndiri sabhuku akamirira kugadzwa usadunu hwematunhu akakomberedza bhuku rangu zvichidzika kusvika mhiri kwerwizi negomo riri mhiri uko? Uri kuda kuti ndirambe ndichidzokoreza muromo here iwewe? Handina kudaro changamire vangu. Ndangobvunza chete kuti imimi semauya pano nenhau yebongozozo rakaitika nezuro manheru. Pamba pangu pamunonyatsoziva kuti ndikugara ndiri ndega munhu wechikadzi, murume wangu ari kuHarare kubasa uko. Madi kuenda kune mimwe misha iri uko ine varume varipo. Sho imi makanditarisa mungati ndingawandire varume ndichirwisa varume zvandakaita kudai? Ko iwewe ndiwo anoda kundiudza pekutangira kana pekuperera iwewe? Ndiri mugaro womubhuku renyu vamanyenga. Ini handidi mhiri zhonga mudunhu rineri. Kana mese vagari vemuno munozviziva inini. Tinozviziva. Saka imimi zvamauya kuzondinanga uroi pamba pangu kudai. Pane bere here rauya kuzosvipira imvi dzeharawa yakatsakatika pachivanze changu? Pane guwa here riri kupinza zita rangu mukati panhau yebongozozo iri? Aiwa, budei pachena vamanyenga kuti ungopotera zvamuri kuita izvi. Handina kukunanga uroi, ndinzwisise. Saka mavingei pano? Inga ndataura kare kuti ndiri kungofamba ndichiferefeta pasina kana munhu wani wandiri kumbonanga. Saka sei maona zvakakodzera kutangira bvunzo dzenyu pamba pangu panapa? Inga handina kukuvanzira chinangwa changu. Iwe uri hama yaShadrack anova munhu anofarira nyaya dzehovhu yomukati. Ndikakuudza zvakare kuti ndadarika nepamusha pake ndikagogodza musuwa wake, asi hapana munhu adaira. Saka ini ndabva ndafunga kuti ndiuye pano panogara hama yake. Handizvo here zvandataura pandasvika panapa? Iwe ukapa mhinduro yekuti Shadrack auzive kwari. Ndiri kunyepa here? Aiwa, hamusi kunyepa zvenyu. Saka ndepapi panda kupinza panyaya yebongozozo iri? Ina handina kusvika ndichibvunza nezvemurume wako ari kubasa kuHarare uko. Ndabvunza nezvehandazi yako yawakavakidzana nayo. Kutaura chokwadi vamanyenga ka?
ini ndakapesera kuonana naShadrack vhiki yapera iyo paakauya pano achindudza kuti ada kuenda kubhoera kwaakadenzwa nemukwasha. Iko zvino handitozivi kuti akazosimuka here nekuti haana kuzoya achindudza pano, uye mukadzi wake Vivian anosimbouya pano ka haasi kutombosvika pano. Ndizvo chaizvo zvandinoda kuziva semunhu ari kuda kuziva kuti vanhu vari kukonzera bongozozo munharaunda ndiani ndizvipedze. Saka ndichibva pano ndikunanga kwaiye wacho aida kupondwa shato. Iyeye ndiwo amaifanira kutanga kubvunza kuti zvakafamba sei. Naiwediwe, pose apa ndikutofunga kuti pamauya pano muri kutobva nekumba kwashato yeye. Saka iye akakuudzei kuti hanzvadzi yangu Shadrack anga aripo pavanhu akakonzeresa bongozozo ndiani. Zvino yenyu yekuda kuti murida kuitanga mauya kuna vanhu vamuri kufungidzira kai aitomboshande vamanyenga, muri kuzvinzwa? Aishandei. Zvisinei yadeuka yayerera. Mozotizivisawo zvamunenge mawana kwashato kwamuri kuda kudarikira nekumwe kwesoko. Kundiani kwari kuridza foni futi kuti ndisitera abva panapa makusena achiti ari kuenda kuRuth Point here. Foni manje iri kure nini pachaja, saka ringanimbosiya zvakadaro ite motoka. Gudu yazonyararaka ndichira kuti munhu wacho azwa kuti ndiri kure nefoni. Zvandichaitaka ndichazotarisa pafoni pacho kuti ndiani ambofoni, asi kana ari munhu akakoshaka ndobva ndangomufonera ipapo. Ko munhu yari kuramba achingoridza foni yainayo kwakanaka here? Chega nditurika ndione kuti munhu wacho ndiani ndisati ndataudzana naye. Kana asina kukoshaka kutaura chokwadika ndimufonereni. Ko ndianikizve munhu uyu nhambo dzandidzizive kana hazi kana Stella kana mumwe wandinoziva kuti mapiriseni chirika ndisayerenyuka iripo. Hello, ndingaziva wandiri kutaura naye. Ndivamajega. Mwasvika mutori panze naye. Aiwa, chireka ndiwe ipapo izvozvi. Rega ndikate foni. Dada kuda kutodzokera ndichiti zvimwe pane foni handipo pane mwene wayo. Sato kurira kwefoni ka ndakunzwa. Si murwere kudai kwa nyama dzacho ka dziri kuramba zvinoda moyo kanini. Ko tikataka makasimbira wamanyega. Aiwa ndekuno ndototyira kaiwa wakasangana nayo tsaona iyi. Koiwo matsotsi acho aida chii chaizvo kubva kwauri? Mari here? Mutututu here? Inga zvakaoma chokwadi. Handina kurohwa nematsotsi nini. Ndakarwiswa nevanhu nezvematongerwo enyika manisabhuku manyenga. Dai kusiri kuti ndine mayuth andinofamba nawo kainini ka chokwadi ndokupikira dai vanhu akava vaida kundiponda. Unesaka vakabva vabuda pachena kuti buda musarudzo yemaprimary elections weshato. Zvinoda kukutaurira sabhuku ndinokupikirai handife ndakabuda mumasarudzo handiite zvekudaro ndokutaurira chokwadi. Saka ndozvamuri kuita zvemhiri zhonga dzenyu dzezvematongerwo enyika inini manje. Dai ndakagara ndaziva kuti ndo nyaya yacho ka dai ndakakuchedzerai polisi zveshuwa ndakuchedzerai mapurisa. Mutambo wamabva kunzwa maunzirwa neveBustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support. Kana muchida kunzwa zvizere nezvemutambo uyu, tumirai SMS kana WhatsApp panamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428.